Zviri kufamba? Yeah. Wakaroora ere? Ndina. Uri gore ripi? 96. 96 amakore mangana? 28. 28? Aiwaroora mudhara. Rekani mbocalculate zvangu, handisi kupa vanhu pressure kani. Indogara ndakataura vanhu vanoti ndoda kuzoroora kana kuroorwa ndaamachuwa. Waane 40 ndopaanoti ndakuda kupinda mumba. 40 years. Hapana changaipa, wapinda kupinda kupinda. Asi zvinoreva kuti waane 50 mwana wako aane 10. Waane 60 mwana wako aane 20. Munhu kusvikirwa nani ikoko. Mukoma. Chii chiri muhomwe? Ndonyanga ndavafambira kunoku. Maphotos evasikana vangu. Evasikana? Yeah. Buritsa ta. One, 2, 3, 4, 5, 6. Vasikana voda kuziva chii? Ndoziva kuti anonyatsoita kuroora ndeupi chaiye. Pa6. Apa imagine. Uyu aritoona akadhiringe pafoto. Uyu akatonyadzogara. Sikana. Uri pa6 iwe. Nachida kuprofita hangu, but I cannot waste my time. Enda unondisira mafoto apa aya ndomudzorera. Ungaita vasikana 6. Wotoya nemafoto kuti profit vandudzo kuti anoita ndiani. Iwe uchirara nevana vevanhu. I will not do that. Demoni riri pauri nderezipi chikomana. Ndoroda kutobviswa. Vasikana vese vangoda kubvunza vari right, asi right ndiwe. Ende munamato wangu ndewokuti vasambofa vakakuda. You cannot choose 6 women. Imagine uine mwana wako musikana atori pane wechi6 ipapa. Anogara pasi ndibatsira hangu vanhu vari serious aizvo handidi. Aya ndoda kutonamatira vana ava vari pamafoto apa kuti vaone varume kwavo. Izvo handiite.